right. We are kubhawa. Tave kubhawa, guys. I'm the camera. In network, guys. In network. Jemason, guys. What about Jemason for the rest of one? A woman, for the rest of guys, I know my Jemason, guys. We are waiting for the drama. We are waiting for that drama. Or get it drunk. Don't worry. Hurry up and Sawira. Guys, hurry up and Sawira. Fans in Dirikusenga Murikutu. Dirikuna, the band. The band. Or what's the band? The band. This is stereo music. No, that's not what that's since Muruma shine like where to guarantee because in Africa. Amarula. Charlotte, Amarula. It's easy to charge around the money because they have the money. Guys, guys. UK. Mama wangu Flora.
Saka chingoti nice. Ingoti iwewe. Rakubidisa mbinga. Saka chingoti nice. Ingoti dziwa kuti unisiye. Guys, ne mudiarisi wedu woku. Ndikara bayaki. Aiwa. Uri mushipu. Yes, mama Florence. Ndikazorora bebe. Ndikazorora baba. Sina mudiarisi wedu guys. Mudiarisi wedu akaya holiday. Mudiarisi akaya holiday. Muyo morse bani. Mudiarisi morse bani. Mana jere baba. Kuiteko sa. Sakecha. Aiwa, iwa usi mudiarisi. Ita kuzwa nesheni. Sina ne mudiarisi. Venga, chico, va para UK, viene Marios. Mirai ndinyaso kuipina muioni. Sisi mali muri bize nyanya yangu. Kubhawa. Ndiri kubhawa ya. Ndiri kubhawa laina. Liona, ndiri kubhawa Liona. Mirai ndigopedza ukozo yako WhatsApp. Isagara wanyora ku WhatsApp ndouya. Gara wanyora ku WhatsApp ndikozokupindura. Ndiri kubhawa sha. Asi Liona ka. Kamera unoidindinga naifani maduve udhayari asikuda kuonekwa munhu wedanga yakuzosapota function mudhayari wedu wandifadza kusipa ban the ban wandifadza morosa wandi Yesu wanzi mira ndikutumira imwe picture so mira ndikutumira picture wandi wandi ungatora ma picture aya remember this picture wandi munhu tiri kumba sikumwenjera tiri kumba home is best anzizazoda vanonidropa kumba ndakadzoka vanonidropa kumba George uya tiri kudhibhani uyu George ndo uyu George gweru ihomi tiri padhibhani tiri kuDubai haiwa tiri kudhibhani gweru kudowntown kuLondon Jesina uyatora doro itimwe. Ana ndatora ndapuwa madziso zacho. Iripo zvimalu. Effort ngazi. Agara chiti mzuke. Ndiye mwaka kuti akasamata mauche. Ndatora. Anzizwa boze kuti. Na. Yo. Nancy stop.
delay.